It's the nose is life. It's the nose is life. So nasi Mwari, Kuziva Mwari, Kuziva Mwari, guys. Ngatizive Mwari sezvinotaura naprofeti wedu kuti ziva Mwari pazvese zvaunenge uchiita. Udza Mwari, Mwari pekutanga mukati meupenyu hwako, zvinofaya ukangoincluda Mwari mukati meupenyu hwako. So handisida kunyanya kutaura zvakawanda, ndoda kungokukurudzira kuti guys ngatizive Mwari mukati meupenyu. Udza Mwari, vakupe madirections, vakuudze zvokuita. Usangoita chinhu nepfungwa dzako, tanga udza Mwari kuti Mwari ndakuda kudai, then zvese zvinobva zvaita. So guys, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Ya,